This is the practice question we are presented with. Solve the simultaneous equations 2x plus 5y is equal to 1, 3x minus 2y is equal to 30. We want to solve those equations simultaneously. Before we get into that, may you please consider subscribing and following. Patiri pano, we are given two equations. Tapiwa 2x plus 5y is equal to 1. Tikapiwa 3x minus 2y is equal to 30. We want to apply primarily two methods. Asi ndichazongoincorporate third method, which is not going to apply question atiinayo directly, but I'm just going to use it for the sake of teaching. We are going to have more practice questions in which I'm not going to be teaching all the three methods. Asi ndinenge ndakudzidzisai kuidentify the best method you can use at any particular question. So our method number one, let us start with elimination. Method inonzi elimination. Tatanga elimination pamusana pekuti, as you are going to see soon, muchaona kuti elimination is the best method we can use per question here. But I also go with substitution and lastly equality. So the method of elimination, how is it going to be done? Tapiwa 2x plus 5y is equal to 1. Tikapiwa 3x minus 2y is equal to 30. We call this our equation 1 and this our equation 2, like that. We have to make a conscious decision. Tiri kuda kueliminata ipi between x na y. Kuda kueliminata ipi between x na y. In making this decision, tofango kutarisa iri easier kueliminata. So as you can see, x seems to be easier to eliminate as compared to y. Nekuti chekutanga ma coefficients are x, kana kuti manamba ari kumultiply x 2 na 3, they are all positive. Then secondly, looking at y, we see that 5 is positive but 2 is negative. And I have taught you again and again that the negative sign, especially at O-level maths, it's a buzz skill. The negative sign is used to trap you in many circumstances. So we have to avoid it as much as possible. Saka, we have decided kuti tikuda kueliminata x. I will leave it to you as a task kuti muite this method, but muchi eliminata y. Saka, this is going to be your first task. Task 1. You have to eliminate y. So mukaita task, you contact me on my numbers or in the comments section telling me kuti zvabuda here. Saka, we have decided to eliminate x. But how are we going to eliminate x? We have a challenge. Challenge atiinayo ndeyekuti ma coefficients a x akasiyana. Saka because ma coefficients a x akasiyana, tinofanirwa kuita kuti ma coefficients aya afanane. Tinozviita sei? Pa equation number 1, tinoya kuno kutoti 1 iyo equation yedu vatati times 3. Then equation 2 tinoda so toti 2 tovatati times 2, like that. So tazviita sei? Since tiri kuda kueliminata x, tinoda kumultiply equation yekutanga na 3, because 3 ndiyo coefficient ya x mu equation 2. Since tiri kuda kueliminata x again, tichamultiply equation 2 na 2, because 2 yeye ndiye coefficient ya 2 ari pamusoro. Saka tiri kutora coefficient ye the next equation
multiply the first equation with that coefficient. If it doesn't make sense to you as yet, don't worry. Ukapedza kumultiply, you're going to see it making sense. Kumultiply kwedu, we are going to multiply every single term inside that equation. Saka equation 1 times 3. Chati 3 times 2x, the 6s. 23 times 5y, that's plus 15y. This is equal to 1 times 3, the 3. So 33 times 2x, tukaona 6x, 3 times 5y, 15y, 3 times 1, ikaita 3. Ta multiply equation 1 times 3. Then equation 2 yedu nde inoi, ndo yatakuda kumultiply na 2. Chati 2 times 3x, ndian, the 6x, 2 times minus 2y, the minus 4y. This is equal to 2 times 30, the 60, like that. So zvatazviitira, tafananidza macoefficients ax. But nzira yekumafananidza, kutora equation 1 toimultiplya necoefficient yax ari muequation 2. Totora equation 2 toimultiplya nacoefficient yax ari muequation 1. As you can see, equation 1 yedu yakuti 6x plus 15y is equal to 3. Equation 2 yedu yakuti 6x minus 4y is equals to 60. 6x, 6x. So tafananidza macoefficients sezvataita apo. What we are going to do now is tichatsvaga nzira yekueliminata 6x. Saka pamusoro tina 6x, pazasi tina 6x, tiri kuda 0. Zvatofunga kuita panapa, tinoisa minus, rotaisa bracket rakadai so. Because 6x minus 6x iri equal to 0. Saka kana chiti kueliminata, tiri kuti tikuda kuti ive 0. Saka 6x minus 6x ndi 0. But tichazviita futi kuna 15 kunoku. Saka chati 15y minus uyu minus 4y. 15y minus 4y. Of which 15y minus 4y zvinoreva kuti 15y plus 4y. Tinowana 19y. Maminus akasangana anova plus. Saka 19y iri equal to, vatati 3 minus 60, this is going to be minus 57. 58, 59, 60. 3 minus 60, it's minus 57. We subtract and we take the sign of the larger number, which in this case is 60. So tava manje. What are we going to do? Takungosolva masolvero atinoziva. Tikuda kusara na y, saka chadivide both sides na 19. Ma 19 ochekana kunoku, y is equal to, totsvaka kuti ko 19 anopinda kangani muna 57. Saka 19, 19, 19. Tikaedha ma 19 ari 3. Zvinongoreva kuti tikati 19 times 3. Tinowana 9, 18, 27. Carry 2. 1, 2, 3, 4, 5. It's 57. Saka 19 into 19, 1. 19 into minus 57. The minus 3. Kureva kuti y iri equal to minus 3. So y yedu ndi minus 3. I hope kuti maona kuti tazviita sei. Kana paine pakuvhiringai, ndokumbirawo kuti mubvunze musati madarika this position. Tadaro manje, what else is going to happen? Zvichaitika pano ndezvekuti, since tatowana the value of y, the value of x haifango kutinetsa. Saka tichanosarudza either equation 1 kana kuti equation 2. Tobva taplaga, tobva tabairira the value of y in that equation, tobva taona kuti x anenge ari ani. Saka inini manje ndoda kutora equation 1. Imimi ndoda kuti mudi, indo ya task yenyu number 2. Ndoda kuti mutore equation 2. Muone kuti zvinobuda here. But I promise you kuti zvinobuda. Saka that's your task number 2. Let us go on.
Tikatora equation 1 yakati 2x plus 5y is equal to 1. Ndoda kureplace y ushu na minus 3. Saka inova 2x plus 5. Kuti 5y zvoreva kuti 5 times y. Kureva kuti inenge ya 5 times n minus 3 is equal to 1. And take note kuti apa ndokushandisa mabrackets. Kushandisa the multiplication sign makes things uncomfortably complicated. Saka panapa yava 2x 5 times minus 3 then minus 15 is equal to 1. Then 2x apo equal to minus 15 ikaenda uku inosvika iri 15 plus 1. Zvinoreva izvo kuti 2x iri equal to 16. Tikadivide both sides na 2. 2 into 2 kunoku zochekana. 2 into 2 1 into 16 and 8 kureva kuti x iri equal to 8. That is our answer. Saka y ndi minus 3 kana x are equal to 8. Before we go on any further, let us come here and I want to teach you something. Ndoda kukuratidzai kuti how do you check kuti answer yenyu iri correct. Kuti mucheke kuti answer yenyu iri correct, you need to know kuti for x tawana rani, y tikawana rani. Saka x, as you can see, tawana ari 8, y tikawana ari minus 3. Kuti muone kuti ichokwadi here, munotora equation 1. Equation 1 ndeyani? Ndi 2x plus 5y is equals to 1. Izvi zvoitirwa kuraf paper kwenyu kana muchida kungoconfirma kuti maanswers enyu ari correct. So matora that equation 1, zvamufanirwa kuchiita ndezvekuti munobayirira 8 for x then minus 3 for y. For out it's 2 multiplying 8 plus 5 multiplying minus 3. Is this equal to 1? 2 times 8 into 16. This is plus 5 times minus 3 into minus 15. 0 equal to 1. 16 plus na minus ukasangana zvoita minus. So 16 minus 15 is equal to 1. Zvoreva izvo kuti value ya x iri correct, value ya y iri correct. I could have said task yenyu ndeyekutora equation number 2 moona kuti zvobuda here, but let me spare you this time. Tikatora equation number 2 yakati 3x minus 2y is equal to 30. Tikati 300. X ndi 8. So 3 multiplying 8 minus 2 multiplying y ndi minus 3. Zvinotipa here 30. 3 times 8. 8, 16, 24. So this is 24. Minus 2 times minus 3 plus 6 is equal to 30. 8 dai 24 na 6 munoona chitipa 30. Kureva kuti value ya x iri correct, value ya y iri correct. So ndo zvatinoita hama dzangu. Ndo mawekero atinoita tichishandisa elimination. Saka elimination taishandisa ikatipa y is equal to minus 3. Then panapa manje tava tazoshandisa substitution ndiyo yazotipa the value of x. So standard elimination kana ichiapplywa inoshandisa elimination kuwana one unknown kana kuti one variable. Then from there tozoshandisa substitution kuti itipe the other variable kana kuti the other unknown, the other variable. Saka ndati standard elimination. Kora kuti elimination haiapplywi twice. We could have applied it twice and still get the same answer. Let me show you this and kuratidza kuti it's true. So what is our first equation? Equation 1 iri kuti 2x plus 5y is equal to 1. So 2x plus 5y is equal to 1. And equation 2 iri kuti 3x minus 2y is equals to 30. 3x minus 2y is equal to 30. So ngati eliminate y this time. I'd given you as a task, but I've decided kungoita. So the first thing you should know is
Mavariable akafanana anofanirwa kuturikana. Mavariable akafanana anofanirwa kuberekana. Kureva kuti tinotonyora vana x vakaturikana sezvakaitika pano, tonyora vana y vakaturikana sezvakaitika apo. You get me? Ndozvatinoita. Saka be careful panapa. Tadaro, we want to eliminate y. Kureva kuti, knowing kuti this is equation 1, this is equation 2, toda kueliminate y, saka tichati equation 1 times 2. Hatinoti times minus 2, tati times 2. Saka we are going to concentrate on the number, masign achasotana ega. So equation 1 taiti times 2 because tiri kuda kumultiply equation 1 necoefficient ya y since tiri kuda kueliminate y. Then equation 2 ndo hataiti chi times 5. Takumultiply equation 1 na 2. 2 times 2x ndiani 4x plus 2 times 5y ndiani ndi 10y. This is equal to 2 times 1 ndiani ndi 2. Everything tiri mu equation 1 chomultiply 1 na 2. Let us do the same for equation 2. To multiply na 5. 5 times 3x is 15x. 5 times minus 2y minus 10y. This is equal to 5 times 30 is 150. Like that. So ndo my equations atawa now. Tiri kuda kueliminate y ndo ine ma coefficients akafanana. But in this case, we look for a way of eliminating y. 10y minus 10y. Panapa tinoya toti plus. Toisa bracket aka. The reason yataitira plus ndeyekuti anti pamusoro tina 10y pazasi tina minus 10y. Saka toda kutsvaga kuti panapa tinofanirwa kuisa chii pakati pa 10y iri pamusoro na minus 10y kuti tiwane 0. Saka isusu taisa plus nekuziva kuti plus na minus zvikasangana zvinoita minus. Denotanga taisa minus panapa sezvatamboita pa example yepamusoro. Denotanga taisa minus. Minus na minus zvaisangana zvichiita plus. Kureva kuti yaizova 10 plus. Kureva kuti yaizova 10y plus 10y. Which is not equal to 0. Saka panapa it's not a given kuti mofanirwa kuisa a minus. Look at the coefficients of yamuri kueliminata and do it like this. Nyora iri pamusoro, nyora iri pazasi, isai kabox kakati, zivai kuti moda kuti ive equal to 0. Mofunga kuti pamubox umu tunoisa chii kuti tikanzure 10y na minus 10y atipe 0. Taona kuti tofanirwa kuisa plus. Kuitira kuti plus na minus vikasangana zvive chi minus. Mapaona? So I think it was wise kuita this one. It has helped me a lot. Saka pano manje takuti 4x plus 15x ndi 19x. Then of course 10y plus minus 10y. Zvoreva kuti 10y minus 10y which is 0. Kureva kuti 19x is equal to 32 plus 150. This is 152. Saka since ta eliminate y, tofanirwa kuwana x. To divide everything nani na 19. Toda kuziva kuti 19 anopinda kangani muna 152. Saka tikauya panapa tikati 19 kwakura paper uko kuti 19. Tokuda kuti kupedzisira kuve na 2 9 18 27 36 45 54 63 72. Like that. That a date one. 9 18 27 36 45 54 63 72. Kureva kuti pano pana 2 apo pana 7. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 152. Ma 19 mangani 1 2 3 4 5 6 7 8.
kureva kuti ma19 akanzorana kunoku x iri equal to 19 anopinda ka8 muna 152. Ngatidzokerei kumusoro, x iri equal to 8 kuzasi kunoku, as you can see x iri equal to 8. So you decide kuti muda kueliminata chipi, but inini ndaeliminata x kumusoro ndikasara na y ari equal to -3. Ndikaeliminata y kuzasi kunoku ndikasara na x ari equal to 8. Kureva kuti kuri kuti mamasarudza kueliminata y, maizongotangira panapa 8 uyu momuisa in either equation 1 kana kuti equation 2, muchisara muchiwana kuti y anenge ari equal to chii. So ndozviripo, ndozvataita. Task yedu iyi tatoiansa, kana muchida yenyu munoidzokorodza just for the sake of practice. Actually task yataansa ndeishi. Task 1 we have eliminated y. Then task 2 iri kuti use equation 2 kana taziva kuti y iri equal to -3, shandisa equation 2 kuwana the value of x. I am very confident you can do that on your own, but if you find it difficult, I'm always available to help.